Hi, we are back again with yet another video. My name is Party Twice, Mr. Beat Zimbabwe, and we are broadcasting live from our Party Twice studios. Pano pa Party Twice tokudzirai nyaya dzese dziri kuitika masocial media esande nematumano ose enyika ndita tichikudzire panapa mimi chenyu kusubscribe molike mokomenta isu chikutsvagirai chikupai handi zvikuitika mose masocial media handi anotoiziva saka mucheni kugara matenga data handi nyangwe usina kutenga data paunozotenga papa unokuvhura Party Twice woita updated nezvese zviri kuitika muchi mumasocial media ndasitaura nenyaya boys NaizaBoom andi NaizaBoom mpana NaizaBoom akaimbo kasomai manje ngekuti iwe mwanasikana kura uone kura iwe mwanasikana kura uone kura pano boys arudya neriva arudya neriva boys AriKuLaza Murungu boys anomona mafoto zacho andaisa AriKuLaza Murungu boys pingiso nemurungu boys panaisa boys AriKuLaza Murungu boys kipita boys apa ndanzwa jealous boys pano AriKuLaza Murungu boys mana hamba iba AriKuLaza Murungu boys panaisa boys AriKuLaza Murungu boys arudya neriva boys boys mangomona mafoto zacho tikatuzewo chi mafungire comment section mafungire comment section tumbada mafungire boy tuzewo nezvamunofanira kuda kuona panapa pa Party Twice nezvamunoda kuti ndiite tuzewo mu comment section iwe mwanasikana kura uone kura. This is Party Twice, Mr. Beat Zimbabwe. We are signing out.